Bona, bona, bona. I have a bona. Bona mugabe ndifundisa mazuva anga ndine mboro yangu. You know, payaingomira chete ndichingoseka. I have a bona. Vasingaziva kuti bona zvinorevei. Zvoreva kuti you know mboro inenge yamira. But you know, kwauya nyaya muoffice mangu about you girl. You know, handina kunoyera unoziva ndiri omwe nyika ndobata kwese. Muroro wekwaMataranyika anonzi Nicole akauya nezuro. This is the Nicole. Achitaura nyaya yake amva complain akati queen murume wangu ari kudanana naBona. Bona handishaisa mufaro. Queen hatisati divorce. You know, why is Bona doing that to me? Akati ndipo ukavhiwa mwana akabudisa zvese everything. Ndiyo futi na Nigel mwana waMataranyika muridzi weNYARADZO vaMataranyika vaPhilip ndo vane mwana uja anonzi Nigel vanogara kuBorodale iwe mukapo iyoyo kuPrestwood Lane ndo kwavanogara. I still remember Prestwood Lane ndo vana vavo vane vana 3. I think this is Sovereign na Saints but vane vana 3. That's the family. Ndiye Nicole futi nemwana waMataranyika Nigel, you know. So before ndaenda kwauri Bona, let me start na Mataranyika. This is all you. CHIHURE chiri kuitwa na Nigel anokopera imi. Baba unohura mahurira anoita ye murume wamunoona uyu aPhilip. Zvinati makarelocata kuUK. Marirelocata kuUK mamatanga kugara nehure. Mai Mataranyika vari kuZimbabwe ndokutozofonerwa mai Mataranyika kuti akusina kumira musha. Murume akugara nehure. Ani muri kuona zvino maeffects zvakupa. Nigel wakunzi akudisrespecta muroora pamusaka penyu imatezva vasina nyadzi kuhura murume mukurona vana vakuhura. Then Bona please Bona, I know you are divorced nasimba makasiyana you know wakugara kuMount Pleasant kwako nevana vako 3 but no drama. Danana nevanhu vasina not you Bona unombobvira umboita mafracas zvauya sei. Please, we know you might be wanting your own holiness and blah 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 pana asingadi kukwirwa here but not izvi. Varume vasati vadivorce iwe hauna drama because wakadivorce but ava varume vanava no. Stop it Bona, stop it.
He